Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. I hope you are having a wonderful Tuesday. Kumativi mana enyika kwamuri. Muzora nhasi tine nyaya dzakati wandei. Pane vanhu vakanditumira nyaya dzavo ndakwanisa kudziverenga nezuro but ndavapromisa. I'm very sorry for that. Nasi tichazama kudzikavha dzese. Hello tete, one day ndakaenda pamarket yepaSilverton kuPretoria kumbonotsvaka basa. Munongozivawo kumapasi 12 vanhu vanenge vakutanga kudzokera kumba. But isu vamwe taiti nonokei cause unenge uchitya kunosukiswa maplates, so unogona kuzobva late kuti wane madhamu vasvika kubvawo basa kwavo. Kuma 12:40 pakabva pasvika mota yerudzi rweBMW yaiva nevanhu 2 maColored. Ini nabhururu wangu takabva tamhanyira kumota. Zvikanzi we need 2 guys for kabasa ke 3 hours. Hatina mbobvunza kuti basa rei sezvo taiva vanhu vanga vanzwa nenhamo. Takapinda mota ndokubva takutobvunza hedu mazita, and those guys vairatidza kuti vanhu vakasungunuka. Mota yakarohwa yakananga paPick n Pay iri padhuze nepamarket papo. Takanzi torai food yamunoda cause we were going to dig. Saka paitoda kasadza. Ini nekukara ndakamhanyira chicken yemuchibhegi neze 2 liter rekoko. My friend akatorawo sadza. Fast forward, mota yakazorohwa yakananga kusango riri kudhuze nekumakomo kunzvimbo inonzi Trust. Ini ndakatanga kutya, but ndakangozviudza kuti kana vakada kungoita skiri risiro ndoburisa banga randaive naro topedzerana chete. Plus ini zvefight ndozvigonawo kubva kuZimbabwe. Bhuru wangu anga atopindwa nechando kare. Takazosvika kusango kwataendeswa, mota ikapakwa kumauswa cause mukati manga musisina road. Machinda akanovhura kubhutu ndokwaive nepiki nefoshoro plus kwaiva nezeplastic reblack rairatidza kuti mune chinhu chihombe chaivemo. Vakomana vakabva vati right guys, tiri kuda kuti muchere gomba rakadzika, toda mufutsire munhu uyu. Takabva tatarisana nefriend yangu but team raitova nepfuti, so kuti tirambe ukutiza zvanga zvisingaiti. Takaratidzwa pekuchera nechemukati mesango, but chandakangofarira hangu ndechekuti munhu wavo vakamusumudza vega. Munhu akanga auraiwa uyu aiva musecurity guard cause aitova neuniform yefidelity. Hameno kwavakange vaba vakamupfura nepfuti. Takachera tichichinjana nabhururu wangu kusvika gomba rava kuma 1.5 meters. Vakakanda munhu uyu tikafutsira. Time yataichera varungu vedu ava vaitomwa zvavo doro nekubhema mbanje, chituna chiri paside. Patakapedza takabva tapiwawo half yedoro, 3 chips nembanje, tikanzi mwai mubheme. Ini ndanga ndagara ndichibhema nekunwa, but my friend aimwa asingabhemi, asi musiwo akabhema nekutya. Takazobvapo nawo takananga kumall, tikapiwa ma 2000 rand each, tikanzi musataura zvekwamusina kuswera, bye bye. Vachibva varova pasi. Bhuru wangu anga kangopusa. Ndikamuti kana asingade mari iyoyo andipe. Ndakazomusimbisa cause anga akufunga zvekuti tiende kupolisi kunoripota. Ndikamuti asiyane nazvo nekuti nyaya yaizosarira kwatiri. Takazoparadzana nabhururu oenda kumba kwake, ende takasimbisana kuti tisaudza vanhu. Zuva iroro handina kurara nekufunga zvaive zvaitika. Plus imwe mari ndakabva ndaiviga cause ndaitya kuti madam vanozoti ndaiwanepi mari yose iyi. Alright, kune vasingagari kuSouth Africa zvinoitika ndezvekudai so. Pane mamarket, it's not like a market that you're thinking. Pane kona inomiriwa nevanhu, vanhu vanomira, vanoita plumbing, vanoita mabasa ose emaoko, vanenge vanosvika umira parobot. Saka unenge wakabata chibhakani chakanzi plumber kana kuti chakanzi truda cleaner mumba, you know. Saka vanhu vanosvika ipapo pamarket, let's call the place market like we always call it. Vanosvika parobot pamarket apo svikotora. Saka ndichidawo munhu anonditsvairira mumba ndongoendawo pamarket ndonotora. Saka ibasa rinawo hatizivani, tongosota zvotongopera zvakadaro. Panyaya unotoona kuti vanhu ava vakatotriga trake vanhu parobot. Ndobva vanotsvaka vanhu parobot. Ende ingadai vakanoripota like he said. Vanga vasina kutora picture yenumber plate yemota. Saka vaizotangira apa muri Mazimbo magara makamako. Asi chanyayondirodza ndechekuti munhu akafutsigwa adori baba, he's a father, atori mwana umo munhu. Izvezvo family yake iri kumutsvaka vazivi kuti aripi. Zvakaoma, it's just a secret. Alright.
tisati tapinda munyaya yechipiri, pane my little sister akanditumira message akati, hi tete makadi, ndiri musikana ane 21 years, so I was diagnosed with high blood pressure at the age of 16. The BP could range at 195/80 or 197/75 most of the times. Ndakapiwa counseling hangu. I also prayed to God about it, so I wanted to know how other young boys and girls are experiencing in the society. I remember this other day ndakaenda kwa doctor, nurse akauya akaverenga the papers yandaida kuitwa blood and some other test. The nurse was like, "Yui, vana vadiki vakaita sevi munoiwanepi BP?" Zvakaoma, kufungei chinoita kuti uite BP papa? Of which munhu anofanira kuva achikubatsira kuti this journey is going to be easy. It will be okay. Is the same person akukuita rough yakadaro. Sure, I was hurt. I cried pandakasvika kumba. I was hurt. Yo. So, ndamirirawo ma-comments kubva muma-comment section. Ndimboverengawo. Asi vedwe, manesi or vanhu vemusociety tibatewo zvakanaka, hatina kusarudza kurwara isu. Anyone can be in that situation. Yangu handizivi kuti yakabvepi, pavabereki wangu hakuna anayo. Saka I think nurse vakashamisika zve. Handizivi kuti nurse here kuti vanhu vanongotorawo ma-BP vakati yowe mwana mudiki akaita sewe, you know, ende zvinobva zvatowedzera mwana ufunga kuti asi ndakutofa here. Anditi, but remember kuti some of these are chronic hereditary diseases. There's nothing that you can do about it. To my sister, I just want you to know kuti it's not the end of the world. It's not the end of the world. I know of a lot of people who have BP, ndozavana wakawanda, vamwe vana vanotozvarwa vane HIV, funga, let's talk about those ones. Vanozvarwa vane HIV, then chero kuti atoroorwa, chero akasangana nemukomana anomuudza kuti ndakaiwanepi, apa hana chaakaita. You understand me? So, zvirwere zviri pano panyika, don't take it personal. Iye nesu ndiye anotorwara, she is sick. Hana kwana mfungwa. Musiwo ma-comments kuti vedwe, what advice can you give her, because she thinks kuti vanhu vemusociety vanozvifambisa sei kana muchibvunza kuti wakaiwanepi, unofungei? Hana chaanofunga. She thinks of nothing. Alright, tisati tanyayotaurisa, regai tipinde munyaya inotevera. Pane nyaya ndakatumirwa yakati rebei, rega ndichaiverengawo zvakare. Hello tete, ndiri murume ane 40 years. Ndakabarirwa mumhuri yaitambura uye takakurira hedu mudhorobha. Mudhorobha umu ndimo mataitambura zvekuti huyai muzoona, tairarama nemaricho ekukumbira cup rice kana upfu. Zvakadaro ndakazowanawo basa sagarden boy. Ndobva ndatanga kushanda, aiwa ndaishanda hangu zvitsvene ndichipiwa mari yangu. Ndakatangawo kuchengeta vanhu vekumba, nyange zvazvo mari yaive shoma, asi ndaizamawo. Ndakatanga kumwa hwahwa, ndipo pandakasangana neshamwari yangu yandichati Timothy. Nasawira ava takawirirana zvekusvika pabhonzo. Timothy munhu aive nemari dzake, saka nerimwe zuva ndaive hangu ndiri off, Timothy ndokubva anditi huya kumba kwangu sabhururu. Ndakaenda, ndakasvika ndikawana Timo achirarama upenyu hwakandivhundutsa. Ndozvitarisa ndoona hangu ndiri garden boy. Asi chakandishamisa, Timothy aigara oga. Ndakamubvunza kuti ko iwe sei uchigara wega usina mukadzi kana mwana kana weukama? Tim akapindura akati it's a long story, okay? Tim akandibvunza zvikanzi, mfana haudiwo kuita mari here? Ndikati pane asingadi mari here? Zvikanzi ndokuitisa mari ini. How? Zvikanzi don't worry. Ndakadzokera kumba hangu, ofu yaitevera. Tim akanditi hande ndoda kunokuratidza kune mari. Ndakapinda murodhi hama dzangu ndokuenda kunzvimbo yandisingadudzi nezita nekuti hatifaniri kutaura. Hama dzangu takasvika kuya raiva dondo rakati tsva kusviba. Apa maive munyasi megomo. Ipapo hana yaive yorova. Takasvika paive nechibako. Ndimo makabuda inzwi roti bvisai bhutsu zvose nehembe nekuti panouya vasina kururama. Rakaita sekudaro. Takaita sekudaro. Takanzikana uchiget, I think typing error, wauya kuzoromba woshinga. Indakabva ndati kuna bhururu, ina handidi kuromba asi mari ndoida. Zvikanzi manje tatovapo. Inzwi rakati makashinga here titange basa. Ndokudarira pasi so munhu semunhu aitya. Ndikati hongu. Takamira tiri musvo. Ndakangoona zinyuka shato rati rabada pamberi pedu. Ndakabva ndaita weti pakarepo. Inzwi rakati shato, iyi ndiyo nzira. Nyaya yacho yaperera
zvimwe zvacho majokosi chayo. Rega ndibvunze kuti saka zvakazodii. Yabva yadisappear yendepi WhatsApp yacho. Handiziviwo zvinhu zvacho. Yabva yangodisappear nyaya yachona kuti yakazopera sei. Hai nakupera vedway. Aiwa. Alright, rega tipinde mune imwe nyaya inotevera. Iyi haina kutopera asi ndichavabvunza kuti saka zvakazodii. Handizivi kuti medzo rudzii uri kundivinga mulife. 2017 ndakadana neumwe mujaya kusvikira takugara tose. Munongoziva zvekusangana kunyika kusiri kwenyu. Ndakabva ndabata mupambiri. Then December that year akasvika mimba ya 2 and 3 months. So ipapo akabva nditi tiri kuenda tose kumba kwavo, anondionesa family yake. And I was happy with that decision because ndaida zvinhu zvine channel chaiyo. Murume pese paitambira aindipa mari kana kunotenga tose grocery rekuenda naro kumusha. Ndainzi rimwe ndere kwenyu rimwe ndere kwavo. Ndakatoti handichaburitsi mari, dhedhi vari kundigonera. Zuva rekuenda kumusha rakati rasvika ndopandakaona takuda kusvika kurama kwevana border post kuti mumwe wangu ave mudzu atsamwa. Ndiri kuti ndikamutaudza hachadaviri. Tasvika kuPlumtree Post ndakamuti chii naye wagumbukei, zvikanzonofunga kuti ndingatadza kugumbuka iwe wakateya grocery rangu moziva. Ndakatoseka. Takati pamukutamba ndotonzwa munhu atokwidza voice, vanhu kutoungana. Munhu kwakutoti muri kuona mai ava vari kunditerera, vari kuda kunditsotsa zvinhu zvandakatengera mai nemukadzi wangu. Ndakabva ndaneta, ndashayiwa zano kuti ndipfuurire zvaramba. Lucky ndaive ndine mari 1000 pula yandainge ndakasungirira. Ndakati beta ndidzokere kuBotswana apa mawindi achishaudha. Hanzi uri kuda kubatira munhu Lucky. Pakazoita former classmate yaive muporisa ndiye akazondinunura and I explained everything to him. Ndobva ndibatsira kucrossa back into Botswana. Apa kumba kuKadoma ndainge ndavaudza kuti ndiri kuuya ndichambopfuura Harare nemukwasha tozodzoka neko. Musi uyu ndakaita stupid. Ndasvika Botspaya ndakatanga kurwara nestress plus yemukadzi yandanga ndanzwa. Zvakandibata pakusvikira kuita miscarriage. Murume uyu kana kuzobatika futi. Nezuro ndopo ndonzwa namasendo yangu akuti pambo yaume baba vane rasta vachikutsvaka vati vachadzoka manheru. Ndinzwe nokupadho kuona pana rasta kuti ndiani ndashaya kozi pandaigara naye asina rasta munhu kwakutaura zita. Ndikanzwa dzungu, shungu nekuchema nehasha. Apa munhu akabata chimonaki. Hanzi ndadzoka ndipowo chance. Apa murume wangu andiri kugara naye current husband akabva asvika achibva kubasa. Rasta kwakuramba kubuda gate. Vazoburitsa zvenharo. Makuseni kumuka wanei rasta vakagara pamonaki yavo pagedhi. Hanzi ndipe mwana wangu. Ndakati ndakaita miscarriage. Okay, kutoudzwa nevamwe rasta pamusoro vatodzingwa zvechisimba. Apa current husband hazvizivi zvemiscarriage. Akatsama hamene kuti ari kufungei. Ndapererwa. Hanzi sei usina kundiudza kuti wakambogara nemunhu. Naivedwe panyika pane vanhu vakadai. Murume uyu hanzi vasvika rama kweva nemunhu kutanga kuita mudhu kwai uda unondidlira grocery. Kubatwa chibharo nen'anga. Tete makasimba here? Ndinoreurura kubatwa nechibharo nen'anga. Musati mandituka. Kwete ndaive ndisina kunotsvaka kuromba vedare asi ndainge ndanyiswa negirlfriend yemurume wangu. Saka ndaida kumbogadzirira size nyana apfidze kutora varume vevanhu iye ari mwana mudiki. Saka pandakaudzwa neshamwari yangu Yvonne kuti anoziva umwe munhu anogona kusota nyaya dzimba idzi, ndakatoti chance given. Uyu aizotaurira vamwe vose kuti murume wemunhu ipisa nana no girl area chaiwe. Dai aidana nemurume wangu akanyarara zvaitonge nani tete, asi she wanted to flaunt it in my face. Kakuda kuoneregwa kaye kekuti unondiita sei ndini ndiri kurira. Rira wega, rira nezera rako, rira kwete kufukirira zera rababa vako hembe. Kushaya nyadzi kwacho kwakaoma. Aenda kun'anga iya yainzi yanga isingamisi marapatsetsetse dzevana dzakaita samaya. Ini ndainge ndisingadi kupfuudza upenyu hwake Maya, asi ndaida kuti sekuru vambomupa cheupenzi, vamukandire kajoka amboenda kunguva yevakadzi kasingapere. Sekuru vakanditsvakisa chiuno chejuru, ndebvu yekiti, vakanditi ndiuye netsono kuti vagondigadzirira dare iri. Kutsvaka chiuno chejuru was not easy. Ndakatotuma munhu unotimbinura munda wangu waive nekachuru ndiko kuti ndiwane chiuno chejuru. Kwiti yakatoitawo kuteiwa asi zvainge zvakaoma hazvo.
nguva yandakapedza hangu ndichitsvaka nezvese izvi dai ndakaipedza ndichitsvaka mari zvaitenge nani pane kuti miye akaure ini ndini ndakazokaura tete. Ndakasvika first day ndikanogezwa yainzi munyama yekusiyiwa nemurume. Vakanditi ndidzoke next day tigopedzisa dare iri. Ndakaona pasina need yekuramba ndonetsa Yvonne nokuti nzira ndainge ndoiziva ndoga. Maya aizokaura ndaida kumuendesa kunguva yake zvisingaperi tigoona kuti murume wangu acharamba achidana naye here. Pikicha raMaya ndaive naro nechekare chaiva chasara kuti zviitwe zvipere. Sekuru vakati dare iri raisafanirwa kuitirwa pamba kwete, raida musango kuti tibve tangoiratsa mhepo dzakaipa ikoko. Sekuru vakandimwisa mushonga wavaiti wekukoka zvivindi nokuti vaiti Mia aida kuti ndimugadzire ini mbune nokuti ndini ndaizodecide kuti zvakwana here ndichimuregerera. Ndakamwa something chaiva muchigubhu chandinorangarira kunzwa dzungu ndiye Rima Tiba. Tete ndinorangarira ndichimuka sekuru vakagara padombo ini ndainzwa kuti pane zvaitika kwandiri. Asi zvaitika nguvai sekuru ava vakandidhakisa tete vakandipa something vakabva vandibata chibharo. Asi dambudziko ndaive ndisina evidence kuti ndivo vazviita. Ndakabva kusango kuya ndisingachafari tete. Nyaya iyi yainetsa kubufura even kunoita police report nokuti murume wangu aibatoziva dhiri rese tete uye kunubuka kwandaida kuita kuna Mia. Tete nyaya yakafa yakaloda. Sekuru is walking scot free uye ndinodaira kuti I was not the first kana kuti ndichava last victim yavo. Munhu anotova nechijairira chake uye madzimai mazhinji anokuvarira nekuti zvinhu zvakadai zvinonyadzisa kunzi zvinzi zvakaitika kwavari. Murume akatozoenda naMia vaviri vari kutoratidza kuti zvinhu zviri kufaya asi ini ndakagonei hapana kungozvirwadzisa zvisina kana nematuro ese tete ndichida kugadzirisa Mia. Ko ndakadiko kugadzirisa hono yangu nokuti ndiyo yaibuda. Zvino ndakagonei. Chandiri kungofara hacho nacho ndechekuti handina chirwere chandakapiwa ndiri mutano asi chandoziva kuti guilt yacho ndichafa nayo tete. Ko ndaimbozviitirei kuti mudzimi yaMia yakamurwira ameno tete. Kana pane marepo victim pano, how do you forget and forgive yourself, especially vakadhutwa nen'anga kana maprofita. Zvakaoma. I'm so sorry my sister for what you went through. Vanhu kwanditi kana waenda kuna n'anga kuna sekuru unenge watoti waenda kumunhu mukuru izvo vanhu vachivadoriwo corrupt. Imagine kuti vari corrupt sei kana uchisvika uchiti hello ndokumbira umuurayi mukadzi uyu vobvuma. Saka what do you think kuti ivo vanokuprotect? They are not good people vanhu. Pane nyaya yandatumirwa rega ndiitsvake pafoni pa iyi nyaya inoti kusekesa. Tete makadini ndini zvanguyo ndabva mukuzvara mwana ndokubva ashayika zvake. Imiwoye rakava pfumo raive rabaya pamoyo chaipo. Munongozivawo pain yekuzvara mwana akafa kare inorwadza sei. Asi kaunochema kusvika rini nhai mwana akachengetwa zvake mazuva haamiri kufamba because ndine pamuviri ndainyanyorwara stereke. Saka business rangu randaita ndakabva ndarisiya mumaoko ake. Imi tete zviripi munhu kutosara achitamba zvake achipfichura mari dzangu kudoti naiwe ko mari ndaingounzwa mastories ndikati bho wangu. Saka zvese zvaiita nebusiness rangu ndaingotarisa ini ndaingoti shoma yanenge auya nayo iyoyo ndochengeta ndokubva azonyatsobhuroka ndikati aiwa don't worry tsvaka wekustokesa zvinhu. I'll see what I can do kana ndapora. Zvisinei ndakabva ndapona asi mwana ainge afa. Sorry ndangotanga nekupinda munyaya. Zita rangu nhasi ndichazviti Kim. Right, ndinuyo zvese zvaitika ndazviona. Ndagara zvangu ndokunyatsotora pen nebepa rangu kwakudrafta tsoro yangu bobo zvaisaita ndaicheka zvimwe ndichiwedzera. Ndakanyatsoona kuti tsoro iyi inobuda chete. Ndakabva ndaudza boyfriend kuti ini rega nditsvake basa ndimbonoshanda 3 months ndichichengeta mari ndoda kuita business rangu futi. Akabva ati aiwa iniwo ndichasara
ndokiyakiya nepadivi. Ndakabva ndaenda kustay in kwangu, ndauya kumba every Friday. Sunday mukomana ainge akatogara zvake padheni achiswera nemamovie nekutamba magame paTV. Ini naye handina kutaura. Ndakabva ndatora chidhayari changu kwakuwedzera imwe plani yangu yandaive ndafunga. Ndikati dammit, munhu wepi kuswera wakagara saka achabhadhara rent pamonth end ndiani? Konguva haimiri kufamba katete nekuti anaKim mune maboyfriend ane usimbo. Apa basa kwandaishanda vanhu vacho vaindibata nekuseri kweruoko, chikafu vaisandipa, waipiwa tea nechingwa, ndozvaunoswerera 2 slices neblack tea apo worara na 12 pm kozi vainge vane mwana ainetsa zvekuti so wairara late. Ini chandiri kuda chete ndindochiziva. Ndaigara nchema ndoti peni yandaive nayo yekubva kulabor ndaiswa mastitch 21. After that mwana wacho onzi akafa. Zvoreva kuti kubasa ndakauya ndichine mastitch manyoro. Apa pamba pacho paive neupstairs ndaikwira nekudzika, ndaishanda ndichichema. Asi katete mazuva anongofamba zvakadaro. Rimwe zuva ndakamuka madhambosi vakatsamwa vainge vanetsana nemurume wavo ndokuda kupedzera stress yavo pandiri, ndokundidira mbama. Ndakamboramba ndakamira chifunga kuti pamwe ameno zvaitika. Ndokubva vati, how dare you look at me like that? Pandakanzwa vachidaro ndipo pandakaona kuti aiwa ndaisarota. Ndakabva ndavabata kola, ndakavaridza mbama. Pavakada kundidzosera ndakabva ndavabata ruoko, yakavabata murefu bata mupfupi. Parituvi rwangu paive nebroom, ndokutora broom ndokutanga kuvarova naro. Tete hasha dzese dzandaive nadzo ndakadzipedzera pavari. Karume kacho kakanzwa noise ndokudzika downstairs, kaive kakaita kamusalad. Ndakangokarova nebroom mumakumbo ndokudona. Amai vacho vainge vozoshamba manje. Baba vacho vakazama kudzoka kuda kundibata ndokuvarova futi nebroom mumusoro. Ndakazorova manje ameno pamwe ndainge ndabatwa nedhimoni tete. Ndakavarova mukadzi nemurume, ndakazovasiya mukadzi abuda ropa mukana kozi ndakamuhedha. Ndopandakasiya fight ndokuenda upstairs. Kabhegi kangu kaingogara pakona saka painge pasina nidi kurongedza. Ndakabva ndaburuka upstairs ndikati ndikuda mari yangu. Kamai kaya kakabva kati atisukupa mari kozi wandikuvadza ndikutofonera polisi. Ndikati dammit, polisi kudi muri manitanga. Ndakabva ndavaridza mbama. Murume wacho aingova akungomhanya nepamba kuita kunge imbwa mupengo. Ndikati ndiri kuda mari yangu. Karume kaya kakabva kandiitira e-wallet. Ndikati handidi, munosara muchinoitora, ini nichibuda pano, kwete ndiri kuda cash. Vakabva vandipa mari yangu. Ndikati isai code ndiwane kubuda kozi gedhi haribudiki usina code. Vakaramba. Ndikabva ndatora broom ndakabata murume wacho akati musendere code abude. Ndakabuda ndiri chiwiwi nokucheuka. Ndopandakazoona kuti kozvandisina bhutsu ndainge ndatiwa muroad. Ndakati dammit, ndinotenga mutown. Imiwe ndakapinda mutaxi ndisina bhutsu. Ndikati hanya nani chidhoma chekwachii. Apa musoro wangu waita kupisa tete nehasha. Ndikati right, uyo imbo wandogara naye nhasi ndopachandiziva kuti ndonzani. Mari dzangu dzakadya nhasi ndakudzida manje. Tete mutext ndakatanga kutaura ndega manzwa zvekuti vanhu vainditarisa ndainge ndisina kana basa nazvo. Ndakati ndichiburuka text vanhu vakatanga kuseka ndokurovera dhoo ndichiburuka. Ndini uyo mupepo kunotenga mapushi. Ndakaenda kumba kwefriend yangu ndakamuudza zvese. Akaoma nekuseka kuita kuchema. Ndikati hazvisi kusekesa, pano ndine dhiri rangu and I need you to help me like today. Right. Akati taura Tenzwe, dhayari rangu ndaive naro ndokutanga kumuverengera. Ndakasara ndopedza kuverenga abhuru vainge vagwada mapasi nekuseka. Vakati Kim unopenga here? Ndikati uripo pazviri here o haupo? Akabva ati iwe wakazvironga rini zvese izvi? Ndikati wangu ndati uripo here kana kuti haupe? Akabva akosora ndokugarisika akati Kim don't worry, unozviziva wani kuti ndokubasa kwangu zvine noise ndozvandoda. Ndikati right, nhasi manheru ndikuda tinorova boyfriend vangu asi tinotora mazulu aya atomabhadhara. Akati haisi nyaya, shamwari yangu uyu aiva muSouth African tete ende aiura nemazulu cause aiva neboyfriend yake muzulu vanoita zvematex. Vanogara kuSouth Africa munoziva kuti mazulu vanoita zvematex vanhu vanoda noise zvekuti. Akabva ati nati ari padhuze rega ndimushedze. Nati akabva auya ndokumuudza zvese zvekubasa nekudyirwa mari yangu kwandakaitwa neboyfriend. Akati Kim don't worry, usachema, nhasi uyu toda kunomupa discipline.
yake. Manheru akasvika tete takaenda kumba kwangu ini ndokupfeka mask nemazijombo eplastic. Vamwe vaingewo vakapfeka mamask, paiva nevasikana 2 nevakomana 4. Takasvika kumba kwangu, door rakakaviwa neboots netimu ndokuvhurika. Kamunhu kaive kakagara zvako kachitotamba magame paTV. Vakomana apana chavakataura, vakangobwata munhu kola ndokupiwa mbama. Vakomana akaroveka kani indairovawo zvehasha chaidzo. Takamusiya kuita kufemera pamusoro ndokuenda zvedu. Tete mazuva amiri kufamba nekuti kune arohwa uko, ndaitovakumba kushamwari yangu zvangu, takagara timwa mabeers. Nati ndokuti varungu vako tinoda kuvatreka, tivabate, tinoda kuvapa futi discipline. Ndikati hapatorina kushata. After 3 days ndakazoenda kumba kwangu, ndokuwana kamuboyfriend kangu kakarara kakaita kuparara nemavanga, akachema kunge mwana mudiki kani. Ini kana kunzwa tsitsi, andingati ndopa munhu business rangu randakafondoka naro kuti risimuke. Munhu oita zvekutamba kusvika pakuvhara shop yangu, munhu achiita zvekutamba obvious aidya nemagirlfriends ake, ini ndichirwara futi nemimba yake. After that ndoenda kubasa ndichiri kurwara. Dei aive munhu ane musoro aisandisiya ndichienda kubasa. After 3 weeks ndapona. Ndakasvika ndokupinda mumagumbezi cause ndainge ndakatodhakwa zvangu. Ndakamuka ndokuvhura dhayari rangu ndokuona kuti plan yainge yasara kwainge kwasara kuti ndichibva paari manje. Ndokubva ndamuka ndokudambura kadhayari kangu ndikati aiwa mission accomplished. Ndakabva ndamuti Tafi, ini ndakuenda kuCape Town kuna sisi wangu, zvinhu zviri munhu iwe uchatora zvako, ini zvangu ndawana bhaya. Akavhura muromo akati saka Kim uda kuenda shuwa ini ndakadai. Ndikati so ndiite sei, enda kuchipatara ka. Ndakabva ndamuti ini zvinhu zvangu ndikuendesa kupawn shop. Ndakabva ndafonera amushamwari yangu, takatsvaka mota ndokuendesa zvinhu kupawn shop. Ndakadzoka manheru ndikati ndatotenga ticket, sisi vangu vati ndiuye. Akachema kani, ndikati hapana zvandingaite, ndaenda ini. Munhu mukuru akasara achiridza mhere. Ndikati ukuchema zvishoma zvekurohwa, ko ini mapain wakandipa, asi ndaingoita senge zviri right. Munhu kuparidza zvinhu zvangu kuti tora advantage cause ndairwara ndine mimba, ndaingogara ndiri kuhospital. Saka kuti ndione zvaitika painge pasina mukana. Ndakabva ndaenda ndakaudzana nati kuti nhasi usiku mudzokere munomurova futi, asi musauraya, musarowa musoro. Vakomana vakaita sekudaro, vakaumana vakanorova munhu kana. Ndakazonzwa kunzi hanzi akaenda kuZim. Ndikati right, ngazviende shuwa. Munhu wandainge ndada nemwoyo wese asina chinhu chaive nacho. Ndikati aiwa kadhedhi, hazvina mhosva, life ndeikuonesa, zvangu zvichava zvako, zvako zvichava zvangu. Munhu akuita zvemusoro wake pazvinhu zvangu. Handiitwe iyoyo. Kamurume kaive neusimbe kakamanzwa tete, koti kuda kuchengera. Mufunge 2 years ndakagara nako handina kubvira ndamuchita cause ndaidawo kuti tizoone mhuri yedu yakanaka. Ndakamunyurura cause kaive kanhu kainge kakapera. Ndikati aiwa vanhu tinobva kwakasiyana mupenyu, zvinhu ndezvekuonesana. Akabva ada kundiita kamutaikuni achiswera achitamba mushopu mangu. Ndikati rega uone mwana waSabhuku zvaachakuita. Ndiyo confession yangu. Varume don't dare on us. Iko zvino anondinyenga ndomuti ndide at your own risk. Saka vari kungotaura, aiwa munhu anotaura zvake. Ndaseka zvangu, hanzi murume uyu kamurume kamukondoketsa marafuta. Vakazomurovesazve naye wedu. Ndati kuda vachahwa tsitsi kuti zvakwana. Aiwa vakatumira zvakare mazulu akanomurova kepiri. Koye munhurume unohwera, inandizivi kuti how do you do it kana wakutorelaxa because baby riri kushanda usira uchitamba mavideo game. I don't know, ive mamudi wokuona here mune kabank balance kanenge kane mazero, so unoza kuti unomboita mabank balance ekuti unoti ndinero unenge uchaitora screenshot mazero akawanda. Amudiwe here zvakadaro guys. Money is freedom. Ungada kuti hamadhamu achasota. Ndakazviona kuti izvo zvakanyanyira even kuZimbabwe. Ana sekuru vedu uko waiona kuti nzi mushamukadzi wotoona kuti usavi ndigogova chaplan chakati, ndigogova chaita chakati. Saka baba aiwa mushamukadzi, unotoona kuti varume vanotorelaxa. Mukadzi oenda kuTanzania odzoka, mukadzi odai odzoka, dhedhi vachingoti maita basa mama mushamukadzi. Aiwa mushamukadzi kuti ndiwe unoronga kazvinhu zvinenge zvatengwa nadhedhi uchiona kuti chozvifambisa sei. Asi hazviri kuti mai ndiwo breadwinner. Aiwa baba ndiwo breadwinner. Zvino mukoma vedu ava vazo waifundi ivhaliwe. I can't say this in Shona. Waifundi ivhaliwe. Vakazoiverenga tsamba yacho yakavhagwa.
isaying yekuti ndebele inoshandiswa kunzi uzoifunda ivhaliwe. Unoiverenga tsamba usina kuivhura. Chidzidzo chawakachiwana. Bedwe tinokutendai nekuona kwamaita episode ino. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.